Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita mai. Timu yangu ndipo mukita se katadzoka zvakare zvekupisa naskimbo wakazviri kupisa chokupe timu yangu pasati apinda pana zvekupisa vanhasi kama kubaye patam subscribe so that amusare pana zvese zvakachitika zviri kupisa pasari kuzotiva nditi zvifambira mberi nyedu ya Titi na Tatelicious aiwa chiri mundima kuine vakazonotsamwa vakachaiwa haundisaize zvekudaro ndo pakazoona yava kuvhura mamwe mavillage vari kutyisa vachidadzira kuti hanzi mwana wekutanga wa Titi ndiye Nachiyangwa but Disney tina hombo uzere chita mukozvira mega kuine vachitaura saka pachagomira reply ya Titi chapindira kuti chi amene kuti kuzopinzwa mwana ndozvikuchema no Zimbabwe kuti hanzi zvinoita ere zvachiona Queen but Disney ma comments eni mukasa comment section keep on subscribing zviri kupisa na skimbo sare mushinzwa kubva kuna Queen vachidzorera mapoint zizo waidanana naye uya maidanana kango wabva kwa discount munaende ku UK ferisa sitsosire kupetsira une vanhu vanomuziya sotsire kupetsira hapana kana kuchema kwakaitwa pepe vanotoziya nyaya zizo uya angatodhizwa Felistas anoda mari zvekupedza ndozvakamurambisa anomuziva Felistas ndiye akazadza baba Titi edzi andinozviziya here makauzwa baba Titi ndiye akazadzwa naFelistas edzika achihura mwana wekutanga uya afifi ndewachiyangwa munozviya chiyangwa Filipi uyu fifi wokunyimwa korabhore mwana wekutanga waFelistas ndewafilipi ka Msaka chichitonga kapenga kapana papa ninyota kasvirwa na Filipi. Amuziye fifi uyandonzi fifi chiyangwa ndozitana baba wake ke. Amuziye zvinhu ka inini. Tezenge takukuvhura izvo nemavhirwa ndorimwe rakachengeta zvedoya zvoda kuzotaura tatanetsana. Akahura Nachiyangwa uyu ndoko akazadzwa edzika Felistas. naFilipi chiyangwa. Mwana wachi amuoneka na Felistas kana foromani ya fifi baba wachene chaye. Mwana wachiyangwa fifi uya kuti chiwe. Felistas takudziburitsa manje dzawaihura. Akazadzwa edzi Nachiyangwa uyu. Maititi edzi yachiyangwa Filipi. NdeyaFilipi edzi yaiya. NdeyaFilipi. Chinawo zvayo uzadzwa mazwayo wanga achangobva kunohura azadzwa edzi naFilipi amva akudanana tapuwa uitapiwa anozwa baba Titi ndo nhumbu yakazobata yaTiti kai Titi amungomuona kuti zvangori akapotsa atoita ndonda mai vachirwara Felistas ana kudiwa naFilipi ka Felistas zvaita aimbotengesa South Africa achita cross border kachichita neMozambique ndoko akazomutora kamukakwamba kakamudzokera achade anosemwa Felistas akanga akatora kakambo kanga kaenda kuMozambique uku zvinozvikwambo izvi kazitoga takazvitaura kati zvekuromba izvi zvinodanwa nebrain vane fundo andikona zvino akanotora kakwambo kuMozambique ngotaka kumutendera bekamba anosemwa nevarume Felistas kusechero akanza adana ndani anosemwa nevarume nekuti hana kudzikamisa kakambo kakatora kuMozambique kari kumutambudza zvisingaitisa kuchibona chibonobatwa namaibhwanya musoro wombozoverwa hapana kandi maibhwanya kudiwa anongone spiritual mothers hapana atambudzwa nako kakambo kuMozambique hapana zvazvinokwapa ndokari kumuchurudza saka mazuva aenda achinotengesa zvinhu kuSouth Africa kuMozambique chi ndopa akapiwa zitati naFilipi chiyangwa akapiwa Filipi start naFilipi fifi mwana wachiyangwa ka muri kuchichikwe mamsingaiziye ndakanyara zvinge mazuso ndakati gorando dzokana gorando pressa live rinopambanya hanzi Tatelicious hani hanzi Tatelicious hani aunyari kudi ndanyare asi machenda abuda ikandi block shine magaya block idiot andinyare kudi ndo andakantokonya anina kashnyara anina kanyara ndakabi ani muna kangomuka katanga akapfeka mawiki angu achinzori patano amuna kundona nchitokonyo ndizona sangara zvaka expire zuo nasuntaura tapiwa uya audza mai vake baba Titi vakarwara zvekutorwara zvekuiswa mubhara Felistas akamborwara kazvake kutorwara zvekusungwa newayo chatupuka chirwere chaFilipi akapiwa chirwere naFilipi chiyangwa
Mbate mazitawo ndatu mbate. Usika mchona chikuvhengedzera ka. Nokuti anodana kwandiro musana akabvira kana ari musana kwako. Asi nyaya yekuti chirwere chamusakadza adyika mafana zvangakaita matama. Adyika ngandidai filita iri pakuda kubvisa filita. Iyi munduone ndisina filita. Ndatomurunguka ndabvisa filita so. Makundona. Andina filita ndabvisa filita. Ndamurungu. Asi ndomamupilitsa edzi. Asi andikuna chikwata chacho chedzi. Tosiyana. Andikuna ndabvisa filita so ndabvisa filita. Ani murunga. Ndamurunga. Andikuna ndabvisa filita. Ndoshaya kuti anogara achinditi ndine mavara ari pango ndati washayi. Ndoashata mabvanga right zvake mabvide black. Mabvanga right. But mamota ndoashayi kai. Ari papo mamota anenge acho ndine mamota. Ndoashaya ndikachaona papo. Ndoashaya mamota ina ari papo. Asi aone. Hanzi wakatangwa ani muri kuzoona. Yes. Hanzi wakatangwa ndakachikiti kuti iwe muri kuziya ndisiri. Ndakanyarara vanhu ndichiita zvechikoro ndichiita zvedegree ndichidi asi ndakampa one day. Nezuro rekufema. Ndakadzoka ndichiputsa macho. Edzina Ferisa sakaitwa Nachiyangwa. Zvisiri kana zvamufere zvaizvo kuti vanhu vakadicheka mabhisiketi. Mazwana ndisikudya ngazvokufuta. Anatsvaka mabhisiketi. Kana ipasana. Edzi ndingi ndosaka muchona ndine utano kaini. Ndinotsanganisa zvinhu zvakasiyana ndimbonda kutosira mabhisiketi. Ndosanganyisa zvinhu zvakasiyana. Aida tobutura nafara tombonitsvagana kanyama. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Pane maseleba kabuda offside nezuro. Edzinoi now peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita